nyaya kuti nyaya yacho indirerukire. Inini nababa vatakasiyana. Tane 3 years tasiyana. Ndibaba vevana vangu. Ndakati akafa. Ndakati ndashanya kuAlabama. Ndakamutsiwa kumapast 2 ndiri mumba masisi vangu. Zvikanzi mhanya kunoku baba vevana vako vari mumunda matumbu ari panze. Ndakamhanya zveshuwa ndakaona matumbu ese ari panze. Ndobva ndatsvaga mota. Ndobva ndavaperekedza kuchipatara vanga vari vapenyu. Ndiri muroad ndaiti baba Niyo chii? Zvikanzi vanhu. Ndikati ndivanani? Zvikanzi hapana wandoziva. Ndikati inyaya yei? Zvikanzi ndafira mai Kero. Patime yaaitaura handina kufungira mai Kero ava because mai Kero ndaimutora sasisi vangu kubvira tichikura. Zvadaro tichinosvika kuchipatara manesi akati kuti tidedze uende kupolice nemunhu akadai hazviiti kadedze mapurisa auye pano. Mapurisa ndobva auya. Akabvunza kuti wabairwei kudai so iye akangotanga kuti mai Kero ndobva atanga kugomera. Haana kuzokwanisa futi kutaura anga akungogomera semunhu anga ane mapanga 6 rimwe rakatobaya mapapu. Ndobva aendeswa kuHarare nechikopokopo akasvika akafa day rechitema anga asichatauri nevanhu. Zvadaro ini handakufungira uyu. Mapurisa anobva ati iwe uchienda kuAlabama uchinotsvaka kuti kumabhawa sezvo akabairwa kubhawa anonzi mai Kero ndiani. Ndobva ndatanga kufamba ndichibvunza vanhu nevamwe vasikana vanowanika kumabooking uko nekumabhawa ndakarishaya zita iroro. Ashaya kudaro tiri parufu vanhu vakatanga kutaura senyaya vachiti ah Zivanai akabaya baba Neo yaive boyfriend yamai Kero. Ini ndokutanga kubatanidza nyaya kuti ah, baba Neo aingoti mai Kero. Mukutora kuti mai Kero sisi vangu here? Zvikanzi ehe. Ndobva kwataura vamwe vanhu 3 vakati ah, inga wani vaitofambidzana nababa Neo vacho. Kwakatombouya hameno ani mumba macho vakawanikidza varimo ndikatozovabvunza nyaya yacho apa vakati taimwa doro takarara hameno kuti vainwa sei doro vakarara nabamunini nekuti inini aive murume wangu. Zvadaro ndobva ndafonera mapurisa ndikati munhu wamaiti nditsvage ndamutsvaga ndisisi vangu zvikanzi aripo here umuudze kuti ngauye ndobva tamushaiwa ndobva tazomuwana mangwana zuva rodoka patati zvanzi patati zvanzi nemapurisa huya kupolisi mangwana na 7 uzopupura zvenyaya yatakuudza iyai akabva ati izvoni horaiti asi mainiyo mandidarire kundiisa kumaoko emapurisa ndikati nezuro patakataura nyaya iyi wakataratidza kushaya hanya nayo because nyaya yakatombotaurwa manheru acho chema yandakanzwa nokuti iye akauya nemunin'ina wangu Ben vachichema zvaibhohwa zviya zvekuti vavakadhakwa vakapfeka mashoti vari varoora mumusha saka taivatsiura muchembero wamuri kuita apa makadhakwa muchishandisa doro apa makapfeka mashoti emamonerawo mazambiya maratidzawo hunhu parufu vakaramba vachingochema saka Brenda akabva azevezera akati apa ndiye akasakisa kufa kwabamukuru nokuti aidanana nababaniyo akabva aita umwe asi asiye akatanga nyaya iyi akaipupura ndobva tese tangoti habo Pamusoro pekuti akandimhura unhu hwangu. Pamusoro pekuti akandimhura unhu hwangu. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Mudzimu igondinzwa. Mudzimu igondinzwa. Ndinonzi Cynthia Chifamba. Ndinonzi Cynthia Chifamba. Ndauya mudare raMambo Ngezi. Ndauya mudare raMambo Ngezi. Kuzvidaira zvimhara nerudhitasa. Kuzvidaira zvikumhangara nerudhitasa. Chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndosungwa nemhosva. Ndikaramba ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Mudzimu igondinzwa. Mudzimu igondinzwa. Melody, taurira dare nyaya yako tinzwe. Pamusoro imambo. Yangu ndeyekuti Cynthia akandipombera kuti ndakaurayisa aimbova murume wake Blessed. Saka ini ndoda kuziva kuti ndakamuurayisa sei. Ndakamuurayisa sei? Mapepa. Maplane. Right. Wati iwewe uda kuziva kuti wakamuuraya sei? Eh, ndakamuurayisa sei nekuti paakaurayiwa pacho ndanga ndisina kugara kurogeti. Kune munhu akafa here? Eh, aripo. Akafa sei? Akabayiwa nebanga kubhawa. Kubhawa kupi? Alabama. KuAlabama. Eh. Ndiye mukadzi wekuAlabama here uyu? Ndiye. Muri kunzwa here zvinotaurwa nevanhu? Kati muri kunzwa here zvinotaurwa nevanhu? Eh, Ko munenge muri kunditarisa muchiita kunge muri kuda kufungidzira zvekuti kutaura wani. Vapindurei zvavari kutaura. Ndotenderwa kurondedzera. Manzwa here zvavataura? Eh, pindurai muchitaura zvavari kutaura. Alright, pamusoro. Blessing Daniel. Mavambo enyaya kuti nyaya yacho indirerukire. Inini nababa vatakasiyana. Tane 3 years tasiyana. Ndibaba vevana vangu. Ndakati akafa. Ndakati ndashanya kuAlabama. Ndakamutsiwa kumapast 2 ndiri mumba masisi vangu. Zvikanzi mhanya kunoku baba vevana vako vari mumunda matumbu ari panze. Ndakamhanya zveshuwa ndakaona matumbu ese ari panze. Ndobva ndatsvaga mota. Ndobva ndavaperekedza kuchipatara vanga vari vapenyu. Ndiri muroad ndaiti baba niyo chii? Zvikanzi vanhu. Ndikati ndivanani? Zvikanzi hapana wandoziva. Ndikati inyaya yeyi? Zvikanzi ndafira Maikero. Patime yaaitaura handina kufungira Maikero ava because Maikero ndaimutora sasisi vangu kubvira tichikura. Zvadaro tichinosvika kuchipatara manesi akati kuti tidedze uende kupolice nemunhu akadai hazviiti kadedze mapurisa auye pano. Mapurisa ndobva auya. Akabvunza kuti wabairwei kudai so iye akangotanga kuti Maikero ndobva atanga kugomera. Haana kuzokwanisa futi kutaura anga akungogomera semunhu anga ane mapanga 6 rimwe rakatobaya mapapu. Ndobva aendeswa kuHarare nechikopokopo akasvika akafa day rechitema. Anga asichatauri nevanhu. Zvadaro ini handakufungira uyu. Mapurisa anobva ati iwe uchienda kuAlabama uchinotsvaka kuti kumabhawa sezvo akabairwa kubhawa anonzi Mai Kero ndiani. Ndobva ndatanga kufamba ndichibvunza vanhu nevamwe vasikana vanowanika kumabooking uko nekumabhawa ndakarishaya zita iroro. Ashaya kudaro tiri parufu vanhu vakatanga kutaura senyaya vachiti ah Zivanai akabaya baba Neo yaive boyfriend yamai Kero. Ini ndokuchitanga kubatanidza nyaya kuti ah, baba Neo aingoti mai Kero. Mukutora kuti mai Kero sisi vangu here? Zvikanzi ehe. Ndobva kwataura vamwe vanhu 3 vakati ah, inga wani vaitofambidzana nababa Neo vacho. Kwakatombouya hameno ani mumba macho vakawanikidza varimo. Ndikatozovabvunza nyaya yacho apa vakati taimwa doro takarara. Hameno kuti vainwa sei doro vakarara nabamunini nekuti inini aive murume wangu. Zvadaro ndobva ndafonera mapurisa ndikati munhu wamaiti nditsvage ndamutsvaga ndisisi vangu. Zvikanzi aripo here umuudze kuti ngauye. Ndobva tamushaiwa. Ndobva tazomuwana mangwana zuva robuda. Ndobva tati zvanzi ndobva tati zvanzi nemapurisa huya kupolice mangwana na 7 uzopupura zvenyaya yatakuudza iyai. Akabva ati zvoni horaiti asi mainiyo mandidarire kundisa kumaoko emapurisa. Ndikati nezuro patakataura nyaya iyi wakataratidza kushaya hanya nayo because nyaya yakatombotaurwa manheru acho chema yandakanzwa. Nokuti iye akauya nemunin'ina wangu Ben vachichema zvaibhohwa zviya zvekuti vavakadhakwa vakapfeka mashoti vari varoora mumusha. Saka taivatsiura muchemero wamuri kuita apa makadhakwa muchishandisa doro apa makapfeka mashoti emamonerawo mazambiya maratidzawo hunhu parufu. Vakaramba vachingochema. Saka Brenda akabva azevezera akati apa ndiye akasakisa kufa kwabamukuru nokuti aidanana nababa Neo. Akabva aita umwe asi asiri akatanga nyaya iyi akaipupura. Ndobva tese tangoti abo. Saka mangwana acho akanditi ndiri kuenda kupolisi na 7 haana kuenda. Mapurisa akazondifonera kumapast 4 akati Melody wako haana kuuya kupolisi. Ndobva tamutsvaga tikamushaya. Kubva ipapo kubva ipapo Melody haana kuzombowanika. Melody ndakatanga kutora naye ndini pafoni ndati kwaona kuzoenda wani kupolisi zvikanzi ndiri kurwizi hameno kumazowe here ndiri kutsvaga mari yekuti ndiende kupolisi kuya nokuti mapurisa anondipinza busy nekufamba ndikati aiwa hapana chakaipa akazotanga kunetsa umwe sisi wangu anonzi Fau achimuti iwo ndiwo akaudza mai Niyo nyaya iyi hakuna umwe ini ndini mai Niyo vacho. Paunobva andifonera inini achindikandira mameseji, waudzirei Melody nyaya yakadai? Ini ndakambokuonawo here? Ndikati kwete, haumo munyaya iyi. Dai Melody akauya kumapurisa akaudzwa, ende ndaida kutomuudza vanhu vese vakataura nyaya iyi vari kuipupura, kusanganisira vaizviti mai vemukomana wacho. Mukomana wacho ari kunzi asati abaya aitogara achipupura kuti ndikaona baba Niyo da kumuita zvinogara zvakadaro. Ndakamuwanikidza ari mumba megirlfriend yangu inini akandimhanyisa. Ini hapana na nyaya yandoziva, inyaya dzaitaurwa parufu. Ndikati Melo handitosangana kupolice, nyaya ipupurwe kupolice ucheneswe maoko ako zvipere. Ndobva yangopera yakadaro. Ndakashamisika ndakuzofonera zvichinzi vanhu tokumburofunza muri kuwanikwa kupi, tiri vekwachief. Ndobva ndavapa madirections ndobva vauya vakandirondedzera nyaya vakati tiri kunzwa pumha munhu uroyi. Ndikati ah nyaya ndonoipupura because ini nyaya yekunzwa kusanganisira namufi akasiya ataura zita iri. Ko huroyi huri kunangwa papa apa? Uhure nehuroyi zvinhu zvikuru zvakafanana here? Iye akati bepa rakanzi huroyi. Ati kutobvunza ivo kuti kana nyaya yanga iri kunanga iri yekungoti ndanzi ndakaurayisa munhu muchihure, ndaidanana nemunhu kusvika aurawa, huroyi unoshanda papi? Ivo handina pandakanzwa pavakanzi ivo avo. Alright. Handisika pabepa pakazonatswa kunyorwa ndakati ndakapomerwa ndakaurayisa munhu. Bepa renyu rinogona kunge rakatonyorwa neni chaiko. Muri ino wamaitotaurira nyaya yacho yacho ikutaurwa nevanhu. Saka harikanganisike kunyora because ukatokanganisa kutaura iwewe zvaunotsanangura zvitotokudza kuti aiwa haasiriwo matsananguriro achona ungaite nyaya yacho inoda kutsanangurwa so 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 maita kunge hamheno zvekutongofungidziranwa nekuita sei sei but munhu achikuudzai kuti aikufonerai kuti huyai kumapurisa munzwe zvekutaura vanhu kuti iwe ndourayisa munhu asi munhu wacho nanga wakarambana naye kana mamakarambana saka ava ava inopinda sei inini ndainetswa nepolice noda kuti takaenda nemunhu wacho kuchipatara saka kutaura ava kuti imi munopinda sei imainge makatora goka ava ndo vakarambana nemurume wavo ndo vakanditi inini ndakaita sei ndakaurayisa munhu ah. Makaurayisa munhu aiurayirwa kunzi nerimwe zuva munhu akamuurayawo handiti akambouya akadzingirirwa nemurume akanga ari wamai ava ari mumba menyu ndozvauri kutaura ndozvaari kutaura ava ndizvekunzwa izvi kana mameseji avo arimo akati ndakanzwa havana kuzviona isi tachisipo vari kugara kurogeti ivo vari kukadoma zvese zvakaitika zvakaitikira kukadoma isu tisipo tiri kugara kurogeti takabva muna january kukadoma tienda kurogeti zvekubaya kwavo bani ivava murume wavo ava tanga tisipo ndizvokungonzwa chi pafoni tanga tisipo Makazoenda kurufu? Muna January ava zvakaitika mune muna March. Ko imi wamaita yekudzingai parufu ndiyani? Ndivava. Havana kudzingiwa. Manzwa here? Aiwa kudzinga kuripo kufunga kwavo but kutsanangura kwamaita maiti ko hamuna kupfeka pavanhu. Mamiriro amakaita aya musina kupfeka pavanhu haaite. Tiri varoora tese. Muri varoora. Ndizvowo zvatingaita here? Mauya makapfeka zvikabudura zvebasa pazvisingafanirwi kunge zvakapfekwa. Toti munhu aitadza here kutsiura umwe? Muno munhu akauya mukadzi akapfeka tirauzi tinoti aiwa. Dai madai. Wapfeka tirauzi rako ukaisa zambia rako pamusoro nechivanhu takudii? Takutaudzana. Havasi kuramba amai ava. Plus ndiri kufara kuti vari kuratidza kuti kwamaivasungisa muchiti ndokwavanogara hakusiriko kwavari. Makawanikwa kupi ambuya? KuActon kuAlabama ikoko. KuActon kuAlabama kwacho ndokwakazouya mupurisa wedu aiti kusevhaisa munhu. Ah, ndandiri paAlan Viewer ndopavanoshandira ndokwandiri mazuva. Ndozvatiri kutaura. Pamakanzi muri muchisungwa Takatotuma mupurisa wedu akaenda kuAlabama. Ndokwandakavasiya vachigara. Ndasati ndaziva. Atoda kuti titaure huonest hwemunhu. Huonest hwemunhu hwekutaura kuti aiwa tiri pakati. Kana muchindida huyai ndopandogara. Wotodirecta munhu ndiri pano paAlanville. Munhu amboenda kuChakari kunhingi uko kuOld Chakari Road. Wodzoka vonhingirira. Saka imimi chitaurirai dare pamuri kufunga kuti eh, pangangodaro pasina kufambirai zvakanaka. Tiyanane ipapo. Inini ndinoda kutaurawo kuti munin'ina wangu anga aripo aripo apa wataipomerwa naye tichigadzirwawo nyaya dzacho sezvo isu taiwirirana nemurume tichigara kukadoma ikoko ivo vakaramba navo. Makazobva kukadoma gore ripi? Takabva muna January. Iye murume akafa rini? Muna March. January, February, March. Choipa chitsata mwenye unotaura chinyanja. Handiti? Kana ane mabasa akewo aakanga achizviitirawo. Anomuona kuti mukadzi anga atosha. Ndiwo makaita naye vana here ava? Ndakaguma pane uyu ave nevamwe baba. Mune vangani vana vacho naye? Four. Four. Atosiya. Chitema chinopuka. Mazvinzwa amai? But hatidi kuti munhu kana paitika tsaona hazviti ka yozorwa zorwa vanhu. Izvozvo hatidi. Hatidi. E, mai ava handifunge kuti vaitozorwadzirwa kana kurwadziwa kusvika paextend yekuti vatonanga munhu iwe ndiwe wakauraya munhu munhu akasiya vana fo vakatonobereka umwe mwana wavo ivo pamusoro pefo vaakasiya hakuna zvinhu zvakadaro eh, apa akazobatwa ikezvino amujere eh, ngaapikire mhosva dzake Saka munhu akauraya munhu neakaurayisa munhu, anenge auraya munhu ndiye anosungwa. Aurayisa munhu kana akave ane azodini haangasungirwe nyaya yekuti kwanzi eh, ndanyengwa eh, saka ndini ndazokonzera kuti paurawe munhu. Hakuna zvinhu zvakadaro, hazvisungise. Handiti mazvinzwa mbuya? Mapurisa anga asingadi kuvasunga aiti anokwanisa kutibatsira kubata munhu wedu sezvo anga atiza. sezvo anga ari akanga ari boyfriend yenyu eh, akati anokwanisa kutipawo nhamba nekutifera munhu wedu paari ndozvaidiwa kuti musaperekedzere munhu auraya munhu zvichiita as if imimiwo anogona kutotizira kwamuri musingazive kuti ndozvaasiyadi aita zvinowanikwa saka imimi sezvo muri imi munhu ari pedyo naye zvichida mungatibatsire mapurisa anoda information kuti vabate munhu handiti mapaona asi vashoma vanozobvuma kumira kana panhu padaro kuti munhu aurayisa munhu iye unomira ipapo a ah, vashoma handiti mapaona saka nyaya yenyu ndakaitarisa ndeyemakwai kwai Mai ava vakakuudza here nemuromo wavo kuti ndimi maurayisa murume wavo? Akaitwa kuti kwanzi mameseji avo arimo kwai kune vanhu vari kutondiudza kuti zvakati kwanzi kwanzi iyo vanhu ndikavaudza kuti saka ini ndoenda kumapurisa tsamba yacho yekumapurisa ndeipi hapana imimi muri kundituka muchiti endai munomborohwa ndimi mukuda kundiendesa futi kumapurisa Imimi mukuti endai norohwa muchataura nyaya yenyu zvakanaka. Ndati ndimi muda kundiendesa futi kumapurisa. Handiti muri kuona kuti musina kuendako munhu wachona akatobatwa akaenda ezvinandoriko. Eh, mapurisa acho haana kana mbondinyorera kana tsamba yekuti hamuna fixed board hamuzikanwe kuti muri papi munogarepi munodini. Ndosaka vasingakore havana nhamba dzenyu dzefoni havakuzivi pamunogara vakazodii. Handiti makuona. Every citizen by birth or by right or by registration kana paita nyaya polisi ine mvumo yekumudeedza kuti vatsvage zvemhosva yakaitwa. Yes. Kana mukangowana idhorobha vanomboita gore kundini vanouya kunyange pane havana chavataura vanoda kutsvaga kambi dzakaita mhosva yekuuraya munhu. Asi nyaya mungamhan'are munhu ngabhadhare akuti makatadza. Because panenge panenge pafiwa pa zvakawanda zvinotaurika ipapo handiti asi chiri kufadza ndechekuti imimi hamusi kutsvagwa nemapurisa kuti makakonzera kufa kwemunhu handiti munhu akauraya munhu nemhosva dzake handiti ka akatobatwa kana akatongwa itori mukati izvozvi nemeta handiti makoa imimi kana musina ruoko rwuripo. Makachena handiti makwao vana mangwana akasvika mukanzwa manzi nemapurisa svikai pano svikai handiti makwanzwa svikai ndokuti muchene kumapurisa handiti makwao nerimwe zuva munoramba zvinhu zvekutsikirirana Ava vari kukura imi kukura makanga muchitamba mese handiti chazoipa ndichochi here kana kuti chazoipa ndechemunhu wekuti uri kutamba naye anonyengwa neboyfriend yako handimaona nyaya yayo hakuna angatomboifarira last week takatonga imwe nyaya panapa ndakakudembai vanhu please ndakarwadziwa usingai Shamwari yakasiya munhu kumakomba ugadzema uko. Ndobva yanotora chi ndobva yanotora kubva kugadzema kuenda kumusoro uko kukachana kubva panapa. Ndobva anosvika ndobva abatwa ari mumba iye asiya mumwe wake kubasa iye ndiye shaft owner wemugodhi ari shaft owner e, manager wake waakati ndiwe manager ndiye munhu wakutorera mukadzi handiti ka asiya manager varongirwa basa rese nemari nemari unenge wapiwa dzekuti kana vakomana vakangoti matochi mari imi mugona kuzongozonikira mukaona kuti pane sefu munombononwawo mbichana handiti makona abva anobatwa uko Ukwa uyo ashaya uyu munhu kuti ah munhu uyu wa ndobva afona uko akati munhu wedu uyo watiri kususpecta kuti anogona kunge achitora amai ake kuno kubasa ane nguva tisiri kumuona ndobva vamaunda uko ndobva vamubata ari mumba handiti makwawa Ndichakupai video yacho ndoda kuti kana kukwanisa hameno munoikwanisa kuibuditsa sei mune right yekuibuditsa. Akazvambaradzwa zvakaoma. Handiti maona? Akarohwa mudzimu ukasara padiki diki kusvika. Handiti mapoa? Muchinda akazouya nemotikari akatakura uya achinzi tabata kuno. Handiti? Ndiyo akandosvika kuya kuya woita basa rimwe randakatozovhurisa madhoketsi kumapurisa kuti ngaasungwe. Handiti makona? Akati kumurai muite zvamamuchidii kuchiita. Basa riya hariitikire pavanhu ka. Kudodii? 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 Iwe iri kuramba kuzodai yakazotidididika dii? Handiti makona? Panozongobuda nyaya yekuzorova nekuti zvamunoda kuti vanhu vaite manje hazviitirwe pane vanhu. Handiti makona? Imba yenyu yamakavaka chaiyo chaiyo munotonowana imwe pateni dzacho handiti ka yamunonochipindira basa iroro ndo rainzi munhu ita tichakupai vhidhiyo yacho saka zvakatitsamwisa mukaona paya paya tichiti huyai kudaro hatingakuudzei kuti but nyaya muri kutaura ya tinokudeedzai kudaro kuitira kuti imimi vapenyu masara handiti ka muenderere mberi neupenyu hwokusafunga zvinhu zvisina basa handiti makona chitema chinotevera muridzi wacho ane mhosva ezvino tikaita ronda panapa ah, betadine tikaidira panapa ikayerera panapa haidarike pano pandakakuvara panapa Handi mapanzwa. Inosvika yongoroti ta yapfuurira unoona yakudzoka kuti haa yakuenda pane ronda. Handiti makoa. Saka ndo nyaya dziripo dzekuti murume kana kuti mudzimai haashewe vanhu vagowirirana. Handiti makoa. Munovengana kusvika murufu. Handiti. Saka imimi nyaya inoda kukubatsirai apa ndimi vapenyu vatasara. Ushamwari hwenyu hwoparara here nemunhu ari kumakuva nemabasa ake? Uye haana kuurayirwa kunzi amwa doro stereki. Aiurayirwa nyaya yekunzi ndakakuwana uri mumba megirlfriend rako. Handiti makoa? Ukandimhanyisa Handiti makuona akakurirwa simba akazoronga kuti munhu ndomuuraya sei ndobva auraya munhu ezvino ari kupi chi ari kujero imimi izvozvi kana muri maiurayirwa munhu manyengwa nevarume vangani kubva murume afa here? Mune mune label here kunzi vakasiya vaurayisa munhu kana kuti vakazodini imimi kwazvaitikira iwe not there. Saka munhu anoda kutraya kukuzorai tsvina aiende pamuridzi asina kuiita tsvina yacho. Handiti mapawa. Saka kuuya so mudare zvamaita izvi zvinobatsira kuti musafungirane mweya usina basa imuri vanhu vagara muchiwirirana. Handiti mapawa. Uyo mukadzi uyo ane vana 4 nemurume akafa. But murume wacho iyeye akanga amusiya kare. Handiti mapawa. But semunhu wakabereka naye maybe ndopaakanga achinotora chii kuti ko ndingaite sei vari baba vevana vangu. Handiti mapawa. Havangatozosvika pakutoti Niki ngaazodai ndiye akazodai hakuna zvinhu zvakadii zvakadaro. Hazviko izvozvo. Imi endai muwane pekutangira kuti iye zvino imi makuzvigarira kwamunogara mozvigarirawo zvakanaka muri ikoko. Avo amai avo vachifungawo zvevana kuti vanorarama sei. Vakasiyiwa nemabirth certificate revana eh. vese eh. eh, ndokuchenjera ikoko. Handiti mafawa imimi chenukai Kana mai avo vakapfuurira mberi nechakaipa pamuri chamusingazivi, munochiona kupfuka kwacho chinopfuka. Handiti mapanzi? Eh. Mozviendera kumba kwenyu, asi avatogarawo kwavo vega. Imotogara kwenyu vega, hapana chinotombokuchekanisai ukama. Dai murume wachona anga aripo iye tichiti haa nerimwe zuva anodzoka kuzouraya mumwe kuti umbowo husabude. Zvino akatoita akatobatwa, imi musiko hamuna pamuri kutsvagwa nemapurisa. Saka endai munogara zvakanaka munyaya iyoyi, itai zvino munogara zvakadii zvakanaka sehama nehama dzakagara dzichigarisana zvakadii zvakanaka. Tipei rimwe dare.